Vanokomba kutaura kuti hanze pababa aishe magirazi pana muna muchede igodo. Vanhu vasingadi chakanaka chinoitwa nababa. Vadzivisi udzi nemweya muchede variko. Vanotoda kuti mweya muchede usaite basa. Saka ndinotenda zvikuru mweya muchede. Mweya muchede wepano wababa vangu baba magirazi. Ndinotemba nawo. Tata. Saka pano vanoitwa basa. Pano inini ndakaitirwa zvikuru zvekuti ndaitoti ndinobudirira here, asi ndakabudirira nokuda kwemunamato yababa nokuda kwekutenda. Kufara kwamara ndamotaura ndikati ndakatomboenda kumwe handiri kunyebva, ndakatombofamba zvaoma ndinonipara pandoona kufa. Pano ndakasvika ndebvudzi dzamurwara dziri kutema kudai idzi dzaiunduka idzi. Dumbu iri raapano iri dumbu iri papasina. Tandiri chimutsunyarunya ndaipisa tsitsi, asi zvakakuita izizi mufundi. Ndega ndichitoti dai baba zvikaitazvo ndinotobudirira ipapo. Tofana kunamatira mutumbi unozwa ngoni nekuti wakakosha pakati pedu. Kana tikaushaya toita nherera. Gomuratidza tiri kudumbumaga chimira mbomira ipa murume wasisi ndiye akakupa mimba. Saka iwewe hauchada uri kuti aiwa handingaparaisi asi pamukuru ari kuti handirambwi. Chokwadi kori kurambira ipapa mukuru vadeka konumba akusi kuparadza. Saka ndinotenda wakaramba asi vakabva vapika vasadare uyatoni vambona chiri mutumbi memwanawo kasikaiti chione ndiri kuona chinhu chinofamba. Ndinoti amayo kasika bvuya nemanyana mbiya ndinoti amwe mvura agomere kashanu. Chikumbiro kuna Ishe, chikumbiro kuna Jehova. Baba ane masimba ndo vakandituma muimba yavatema. Mumwiseka Abana
Chikufema ungechuda ubuda. Balaji? Chikufema ungechuda ubuda. Munzira yake ere. Munzira yake ere. Amen. Noma chikufema. Noma chikufema. Amen. Mchenjere ipapo. Mchenjere ipapo. Ngakwinda mulemba ishe. Chezera. Diga, tazeka. Tazeka. Madaru kuti chi? Chichabuda. Mujinyu. Vai papara mai. Ana zaita. Burisai. Munale ngaji zale nu. Anzi. Iya ine muramba. Mabandare uya. Baba amire. Yani warorwa. Asikurorwa kwaitwa. Kana moti gari gazi pi. Aitizo. Ari mumba yake. Nemurume. Waerekana waona nyoka. Mumba yanorara nemurume wake. Kana alipari simuke. Mtata Afrika. Saka. Maiti kana maona nyoka yoyo. Moita sei. Inde bananora na mai. Uondorana nani? Na baba. Na mwene. Imonora na mwene. Marana na mwene. Uyoenda kwake. Kwa atesara. Nezo sukuru. Maifana kita sondo. Kuti muzozogera mbayo. Mukangozogera mwabuda nasi. Mukadzogera mangwana. Nyoka yaurawa. Chero ikapiswa. Maito iona. Ana baba kuti dzabana. Ukazosiya musha. Wangu. Ukagara. Bona nyoka. Kamongo iona cheti. Umwe kuna mwene. Umwe kuna atesa. Chokwadi. Zobawanzi. Mina ndikubudire pachena. Mina ndikubudire pachena. Ndogara ne mwana wangu. Enda kupi? Watologara ku South Africa. Ndogara nani? Naye. Gare ne mwana wangu. Kwete muno. Wona nyai ripo. Sina nasi. Yo baba. Kuwekwana mazobane mazibai. Tilimo wajedere. Tilimo Arora.
tenza jaiwa aungata zogaromba bamsaka penyo kayamwene yawaka kupakareka dawa watomboeza kupinda mlezi wa Zimba dawa watomboeza kuti upinde mlezi wa Zimba asisiri kukona tinotenza ati kusunungura wanyamwereka wanyamwerera ishedogara mumbane murume Baba Joana mae. Baba Joani. Ndakutambisa bota la baba. Baba Joani. Baba Joani.